To our champions, friends, relatives, lawyers, the citizen president, Advocate NaChamisa, fellow citizens, I extend my deepest gratitude for your unwavering support and prayers during my unlawful detention at Harare Remand Prison. Your solidarity meant the world to me and my family during that challenging period. I am thankful for your commitment to your solidarity and love as we advance our fight for a better Zimbabwe. We will not be silenced. We will continue to advocate for electoral reforms and good governance, even in the face of adversity. My deepest appreciation goes to Mr. Chris Mike, my dedicated lawyer, and the Zimbabwe Lawyers for Human Rights team for their tireless efforts, expertise, and commitment to justice. To our champions who are still in prison, I reiterate that your release is long overdue, as you have committed no offense. We won't be silenced by unlawful arrest and detention. All this inhuman and degrading treatment we have been. Masquera say in Zimbabwe, welcome to our channels and confessions and deep secrets. Channel. Please don't forget to subscribe. Subscriber. Don't forget to comment and share this video. Zimbabwe one of my leaders, the Citizens Coalition for Change, Amos Chibaya Otaura Mujeri, inside violence in Zimbabwe. Amos Chibaya vabuda vachitenda citizens pamwe chete vanouswa NaChamisa, the president where the former president with the Citizens Coalition for Change vachivatenda nekwamirira kwavakaita nesapoti yavakapa kwavari nefamily yavo kunguva yavanga vari mujeri. Vabuda zvakare vachitenda his lawyer pamwe chete nemalawyers at Zimbabwe human rights lawyers vachitaura ivo vachiti vakamira navo munguva yavanga vari mujeri. So there is an audio yavabuditsa vachitaura pamusoro penyaya iyi vachitenda macitizens zvakare vanouswa NaChamisa nekuda kwesupport yavakavapa vachibaya kufunga vakanga vakasungwa vakaita about 2 months, nearly 2 months vari mujeri, vakazobuditswa ne$500 bail vachipiwa mhosva yekuincita violence. Vakunzi vachibaya vakaunganidza vanhu panze pere Harare Magistrate Court vachidemanda the release of 77 activists eCCC. Vachitaura ivo vachiti chiregime chinotya vanhu, vachitaura ivo vachiti vachatora nyika nechisimba. Nyaya yekunzi vatiwanikwa vachipinda mujeri mune Zimbabwe. Vanhu vazhinji havana kufara nekusungwa kwavachibaya. Vachitaura ivo vachiti he was arrested zviri unlawful mune Zimbabwe. So tingarequesta nguva inyi kuti mungonzwa zvakataurwa navachibaya in a leaked audio. Muhamadzezva muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. To our champions, friends, relatives, lawyers, the citizen president, Advocate NaChamisa, fellow citizens, I extend my deepest gratitude for your unwavering support and prayers during my unlawful detention at Harare Remand Prison. Your solidarity meant the world to me and my family during that challenging period. I am thankful for your commitment to your solidarity and love as we advance our fight for a better Zimbabwe. We will not be silenced. We will continue to advocate for electoral reforms and good governance, even in the face of adversity. My deepest appreciation goes to Mr. Chris Mike, my dedicated lawyer, and the Zimbabwe Lawyers for Human Rights team for their tireless efforts, expertise, and commitment to justice. To our champions who are still in prison, I reiterate that your release is long overdue, as you have committed no offense. We won't be silenced by unlawful arrest and detention. All this inhuman and degrading treatment we have been to inhuman and degrading treatment
we have been subjected to is because we have stood firm and resolute. Arrests, torture, abductions will not stop our resolve. We will fight on. Let's remain strong, focused, and loyal to our citizen president, Advocate NaChamisa. A new great Zimbabwe for everyone is on the horizon. God is with us, and our struggle for change will prevail. Aluta continua. Thank you again for your support and solidarity. tofunga magozunzira mega mari Zimbabwe zvakataurwa va Amos Chibaya mushure mekunge vabuditswa Mujeri vachitenda NaChamisa nemacitizens pamwechete nemalawyers avo nekumira kwavakaita navo munguva yavanga vari mujeri. Tiri kuita the opposition haisi kumira. They're still saying they're going to fight for votes avo. Pane chiitiko chakaitika kuManicaland apo pari kunzi cluster leaders they are meeting vachipusha for NaChamisa kuti vaonekwe vachitungamirira the opposition party elections ari kuitwa mugore 2028. And funga Chibaya before vasungwa was pushing the blue movement muri Zimbabwe. Now zvikunzi hazvisati zvapera, people are still standing with NaChamisa. They want NaChamisa kuti vaonekwa vachitungamirira. But the CCC elections ari kutevera muri Zimbabwe. There is a meeting yakaitwa kuManicaland pane video atakuvigira yatoti muone zvaiitika kumeeting iyoyi apo a lot of cluster leaders vakasangana vakaonekwa vachipusha NaChamisa vachitaura ivo vachiti he is the one that is suitable ari suitable to lead the opposition mugore 2028 muri Zimbabwe. Parutariswa kuti pari kuitwa elections the president Amos pavari kuexpect kuti vaonekwa vachisiya his second and final term muri Zimbabwe. Tikade kuti mungonzwa zvakataurwa, toti mungoona video zvakaitika during this meeting kuManicaland. Short video atakuvigirai mamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. President NaChamisa oye! President NaChamisa oye! President wevanhu! President NaChamisa oye! Manicaland oye! Nyanga oye! Mutasa oye! Mutare oye! Makoni oye! Buhera oye! Chimanimani oye! Chipinge chacho iwe! President NaChamisa oye! President NaChamisa oye! President wevanhu! President NaChamisa oye! Manicaland oye! Nyanga oye! Mutasa oye! Mutare oye! Makoni oye! Buhera oye! Chimanimani oye! Chipinge chacho iwe!